kuita zvacho mai Mapfumo ka. Isusu tinotobvanirwa nemashoko anobvambadza. Nokuti kana munhu izvozvizvi aine mari yangu ndoita sei mudikani. Aiwa. Ndorega kuti kana ndiri kubva kuchechi ndoregera here kusvika mari yangu nenzira yekuti ndabva kuchechi mudikani. Baba netekwa vaparidzi. Mashoko vakatidzoreredza mwoyo yenyu. Zvino kana makuti yeye anotondipa handidwaro handidi ndokunamata kwacho. Kana munhu asingadi kudzosera chikwereti. Nokuti anenge achitora advantage yekuti amai vanoenda kuchechi. Saka inini ndakakweresa havadzosere nenzira yekuti asi kuda kundidzosera nenzira yekuti ndinoenda kuchechi. Mukadaro muri kudzorera chitendero kumashure. Uko kumashure. Imimi fokasai nemberi. Kuti Mwari zvandava kudai munhu pamwe anenge asina mari asi anokupai. Semunamati munongoti ndazvinzwa. Chete. Hadhei kumba. Asi inini ndikangosvika chete. Rubhegi rwangu pasi. Uniform pakwata. Nekunoreva chikwereti changu. Musaita kunge musingapinde murupindo kwenyu. Mukadaro hamusisiri muroma chai. Pindukai. Mosiyana nazvo. Asi nai. Pindukai mosiyana nazvo. Ngamburi mutenderi. Magashira muviri waKristu. Muviri waKristu wamagashira. Muviri unopomodza zvese. Ndizvozvo. Hai danger chaiyo muupenyu hwedu. Inifambika seni mwoyo mangu mune danger umu. Mune mukurunga ari mukati ari kundikurunga mukurunga ari mukati umu mai Mapfumo. Ini zvenyu kaizvo. Amai Jilimba mukati muviri waKristu. Amen. Pamunoti amen pai. Nezvitadzo zvese zvakazvinzwa. Mazvinzwa imi. Ndofa ndakamira hangu senhingiri sedhongo.